Vana baba nana mai vakomana vasikando kwaisai muzita raJesu. Haleluya. Regai nditende Mwari mumharidzo yangu yekutanga ndiri pazvishavana. Haleluya. Ndichida kutenda Mwari nekusvitswa pano. Chandinotenda Mwari ndio vanogonesa vanhu. Ngati Mwari ndio vanogonesa vanhu. Zvino tinokuvatenda. Manga muchitendwa, mamuchikwaziswa nachihera anobika kumba kwangu. Akatenda unodzawo nepazvishavane kuti ndinovada zvisingaiti. Saka aenda kumashava kwaakatumwa naMwari. Saka ati usati watanga kushumaira, tanga wakwazisa vanhu vakanaka. Saka vanotara nachihera ndasvitsa kana sekutumwa kwandaita. Ungazonza una kusvitsa. Regai nditende Mwari. Vavhangeri vedu vakatisimudzira theme Christ our hope. Hallelujah. Christ is our hope. Ndakutenda Mwari vatite zvakanaka. Mugore rino ratiri kufamba, Bishop vakasimudza kuti gore rino ndererenewal. Makazviona ka? Vakanyora tsamba vachiti munhu anoda kuti agadziriswe. Nekuti ukana pakutaurwa nezverenewal, meaning kuti pane state yabviwa from the original state. Hence that person needs renewal. Nine cheche remangwana nenhasi. Pandino udzwa kuti ndichazonge ndava mufundisi wekuzvishavani, ndakapinda munguva yekutsvaga Mwari. Ndikati Mwari, muri kundituma kuzvishavani kunoite. Mwari vanonipa theme yamukazofamba nayo, theme yatichafamba nayo gore rino, Philippians 4 verse 13. Maninzwa musheka? Ndo pastoral theme yegore rino. Mwari vachindiudza kuti kune vanhu vanoita zvinhu nesimba ravo. Patenda unoudza zvishavane kuti ndarave gore rekuti ndivagonese kuita zvavasingagoni. Rave gore rekuti ndivabatsire kuita zvavasingagoni. Nekuti tiri vanhu pane patinogumira. Tina Mwari vanobatsira vanhu kuita zvavasingagoni. Saka gore rino it's a year of divine ability. Mwari vabatsire vanhu kutenga mastendi. Mwari vabatsire vanhu kutenga mota. Mwari vabatsire mayuthi edu achate pano. It's a year of divine ability. Asi maoko amuri kuonawo kukanda zvifaiti nanga ndisingagoni. Saka chandaita ndaiti ndadenha ndaitemba mukoma. Mukoma aindibatsira pandinenge ndakurova. Saka vanhu vainditya vaisatya inini. Vaiziva kuti tikamudanhawo ana mukoma anomumiririra. Saka vanhu vaitya mukoma ari kumashure kwano. Zvishavane hatifambe tiri tega. Tina Mwari anofamba nesu. Anonzi Emmanuel, God with us. Anofamba nevanhu. Iye ndova kuti gore rino akubatsira vanhu kuti vasina mabhizinesi vatenga kuita mabhizinesi. Akubatsira manyora kwemakore kuti zvitange kufamba. The year of divine ability. Theme yanhasi ndaiti God gives us divine ability
in all situations. Mwari vanotibatsira in all situations. Hallelujah. Munyori webhuku raPhilippians anobvumirwa anonzi ndiPauro. Ende mungada kunzwisisa kuti bhuku raPhilippians riri kunyorwa Pauro amujeni. Vanotsanangura vanoti aya ndo anonzi maprison letters. Ndiri kudzidzisa. Pane mabhuku anonyorwa naPauro asati amutirawo. But paanonyora bhuku raPhilippians murume anga amujeni. But chaari kuita ari kunyorera vanhu vari panze nekuti anga asima chechi kuFilipai. Kanga kari kaguta kadiki kaionekwa muRoma. Saka ari kuti chechi yari ndikaregedza kuinyorera inorasika nekuti ndasunga. Chinhu chinoonekwa izwi rekuti rejoice rinoappear 13 times mubhuku raPhilippians. Ndobva ndabvunza kuti Pauro tinorejoisa sei iwe mumwe wedu akasungwa? Ndobva ndikakuparidza ndogara pasi kuti Pauro iwe wakasungwa. But nobody kuti chechi yepaFilipai rejoice. Chechi yepazvisavane we don't rejoice nekuti zvinhu zvakatinakira. But we rejoice knowing the God whom we serve. Iye anoti Jehovah Jireh, Jehovah Shalom. Iye anomira nevanhu anopa simba vasina simba. Saka mubhuku raPhilippians unonzwa aita akagara rejoice. Akagara rejoice. Chimweni chechinhu chamunoda kuoneswa nebhuku raPhilippians. Pauro ari kuti hama dzangu imimi gutikanai nezvamuri. Udzari pasani hanzi namufundisi gutikani. Chechi yazara maKristu anoda zvinhu. Iri haripaya ridarike. Chechi yazara maKristu anoda zvinhu. Pane ndikangoti receive panozara pano. Pauro ari kuti imimi muri kutambudzika chechi yepaFilipi. But chinhu chamunofanira kuziva gutikanai kuti pamuri ipapo muchasimudzwa naMwari. Chechi yezvisavani tinosimudzwa naMwari. Be content. Gutikanai kuti Mwari vachatisimudza. Vana vangu makudzokera kuzvikoro. Gutikanai. Kana iri two slices. Ndizvo. Pamwe dzisina chinhu. Ndozvandapiwa naMwari. Ndoenda ndichigutikana. Kana zviri kunzwa hama dzangu waenda vamwe uri kudzoka vamwe vane machikeni nemachi gutsikana nezvaunazvo. Saka ndo zvinosimudzwa nebhuku raPhilippians. Ndiri kudzidzisa ka chechi inombera maoko taafundisa ri kudzidzisa. Chimweni chechinhu chiri kutaurwa nebhuku raPhilippians ari kuti no matter I'm in prison but mamuri ngamugare nerunyararo. The peace of the heart. No pakuendera pamberi manje. Pauro asungwa. Uyabana. Pasungwa akagara. Ende muda kuziva kuti maprisons ekuRome anonzi they were highly guarded. Munozviziva here kuti tinoya kuchechi nevanhu vakasungwa. Paunoenda pachibvuyo ukada kumira nevanhu hazvibudi wakasungwa. Gore rino chose takasungwa ngatisunungure. Ndinotoprofita semuranda waMwari. Tasungwa zvakwana. Ragore redzikinuro. May God liberate people. Pane tudati vanhu vambosunungurwa. Sekuti zvanzi he is the hope of glory. Saka iye ane hope anosunungura vanhu. Kuti tisisine simba
Ndidzeni. Munhu anokwanisa kuti ndinokwanisa kuita zvose. Akasungwa neasina kusungwa ndope. Paulo iye ndiye akasungwa. Akagara zvinhu zvisina kumira mushe. But akunyorera vanhu vari free. Wabva kunodya mapizza. Vanhu vane freedom yavanayo. Kuti varume, inini, I can do everything. Paulo ari kudzidzisa zvinhu zvitatu zvandinoda kutsanangura ndovandagara pasi. Kuti hama dzangu, liberation is spiritual, not physical. Ari kuti muri kufamba imini muchita zvamunoda, but spiritually you are not liberated. But physically you are liberated. Nene cheche. Vakabona munhu ane mari achishaya mufaro. Chakasungwa chose ngachirekedze. Ndinototaura semuranda waMwari pano. Jesu. Paulo oti inini ndakasungwa. I can do everything. Ndakamboita hama yakasungwa. Kawindo kacho kadiki so. Ende munotonzi chibudai. Paulo ari kuti shamwa iwewe uri free asi wakasungwa. But inini ukundoda semunhu akasungwa asi ndiri free. Chinoita kuti ndite free is because of Jesus Christ. Who is the hope of glory. Gore rino toda Mwari vanogonesa kuita vanhu zvinhu. May the liberating power of God move in this church. Unoziva kuti kunge kusungwa kwacho ukaitwa nemabhureira anoitwa nevanhu, tova tinofa turi 6. Mwewo ndo andida kuramba gore rino. Ndandida kuramba. Kunohodhobhera nohodhwa nevanhu. Zvako ndo zvinotedza kupera sei. Jesus, Luke chapter number 4. Until the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach good news. And to set the captives free. So that is that Jesus chari kufambira. Kuti zvaramba kwamakore ngazviitike. Zvasungwa kwamakore ngazviitike. Rekane muprofita semuranda waMwari. Pano pashishavane. Zvaramba kwemwaka. May God liberate this church. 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 Saka chimani chechinhu chikutora po panafa. Turakuramba vanhu. Vekuti vanhu vatikufamba nokunga kuti uri free wakasungwa. Pasi munhu wamwe ndisana izvivo cheni zviya time dzacho dzazowandisa kuti tisisine simba itabasare Christ's strength is above human strength. Simba ya Mwari ni pamusoro kwa simba ya vanhu. Masimba ya vanhu ndo anoti ya failure. But kana mushari kuataura atotaura. Nusaka Paulo arikuti ndiri kuita kwete nesimba yangu. But because of Christ who gives me strength. Gore rino chechi ngaimbopiwa simba. Taramba kufamba tisina simba. Nderamba kushumira ndisina simba. Nobonzo. Vachazviziva kuti munonamata. Vacharapa vanorwara. Vachadzinga mweya yetsvina. Vakafa vachanamatira vachimuka. Ngazvimboitika in our time. Habakkuk chapter number 2 munhu waMwari. Anobva ati Lord, you have heard
zvamakaita nguva yekare. Vanasekuru Kahlari, vanasekuru Chigumira, ngavambosimudzwa pano munguva yedu zvinhu zvichiitika muchechi yaJesu. Zvinoitika chete kana tapiwa simba. Pauro ari kutidzidzisa panapa kuti human strength often leads to failure. Hallelujah. Human strength often leads to failure. Pauro ari kutidzidzisa, handi munozviziva kuti pane vanhu vanotanga mabhizinesi netivakopa. Munozviziva? Gosa ndakaudza. Ndakatanga kutengesa fish 2017 dzeukariba. Nanhasi mai mushara kudzitengesa dziriko kumba. Vanhu tiri pacollege. Mufundisi munotengesa fish ndoda kutengesawo. But ungaita kana 2 months obva agara. Ungaita 3 months obva zvamira. Mumwe bva kuti watka profit. So mufundisi muchine fish ngati fish ndinadzo. Ndamwari vanoda munhu anoshanda. Nambona pamwe pane zvimwe zvamba zvidi dhimoni kubatwa musoro. Shanda iwewe. Shanda iwewe. Mukadzi mukuru anomuka na 12 o'clock kuti tinoya kufish station. Pulling sausage chimusoro 12 o'clock. Hey Rodan, ariwe shanda iwewe. 12 o'clock. 12 o'clock. Unoti mubhuya akanaita kushika so nesuti. Hapana kana kambhedha kaipambera zvako. Ndatukira. Pauri kupiwa simba yoshanda. Mayuzi majera receive. Shanda. Ha? Baba le mazeri ndatukira. Unoshamisa nime Messiah. Christ's strength is unlimited. Simba revanhu pane parinoperera. Munozviziva? Umwe musi unofanira kakuzore zvekurima rimwe. Taenda kunenge lens office. Kana ndakapfeka sheti yangu yere, inoratidza kuti ndiri mufundisi. Saka ndaifunga kuti ndichamufundisi pfikai pamberi. Ndatera kazvamunenda tikasvika muzamufundisi svika panapa. Ndakaona kuti ukakudauka handina simba. Pauro ari kuti simba revanhu pane parinoperera. Simba revanhu ndorakaimbisa mujeri. Asi simba raMwari rinondibvisa mujeri vanhu vasingadi. Checha munaundinzwa. Ndati simba revanhu ndorakakuroya. Wati simba raMwari rinonyonora zvakarohwa. Rega nemboprofita semuranda waMwari. Wese akabata chinhu chedu. Kwete mugore ra2025. Mwari ngaape simba kuchechi. Mwari ngaagamuchise simba kuchechi. Because he gives us ability. Saka tikuti simba raMwari is above human strength. Saka kumzikala kwa. I don't want to say kuti God is strength. Christ's strength is divine. Usatambe nesimba. Rakati out of nothing, there was everything. Huh? Out of nothing, there was everything. Gore rino chaunoda iwewe simba raMwari. Munoziva kuti pane mwana vane maoko anoita kunge akatukwa. Akadaita huku dzese dzinofa. But gore rinopiwa simba naMwari. May God give you strength. May the church move in strength. Isutiri church yesimba. Yeah. God, Christ's strength is all sufficient. Atatu maseme vanhu pane panoperera. Andi munoziva kuti ndikasvika pachocha. Soka rababa rigaro chero ndiri mufundisi. Imwe munodzindidzo dzinotonga. Panotozivikanwa kunzi apa ndepababa. Hamuzvizivi here? Aima hamuzvizivi here? Ndatukira. Hamuzvizivi here?
Pandakarora kwanamho pakaita nhamo. Saka ndakaenda ndaperekedzwa nemucheta ndimunondiperekedza ka. Muchiti mufundisi wedu. Ndakabvunza kuti mufundisi vanzi vakwasha weya. Gosala kubata zikani yameteza. Tukakona kukwasha ndaise mahuni. Mufundisi chechi kanyu pano mkwasha. Simba revanhu pane parinopereka. Asi simba raMwari riri kwese kwese. Saka gore rino Mwari ngavape chechi simba. Mwari ngavape chechi yake simba. Now, how does God give us this divine ability to make you say through the Holy Spirit? No, Acts chapter number 2, when the church was in unit. Varume chinotiendesa mberi semazvezvishavane kubatana. Kwete kuti ndiye gosa ngazvife munguva yake. Ivo so ndine vamwe mafesi anotanga kuona nhasi tane 13 days dzekunamata ndizvo. Ndatukera. Pipera ndatukera. Chiri wawadzani chiri The Holy Spirit, however, He empowers us from within. Saka gore rino igore rekuti Mwari vatibatsire kuita zvinhu. Inini moto yangu ndeyekuti tichibudira pamweya tichibudirawo panyama. Taramba vanhu vari very spiritual but very poor. Ndatuka. Hapana, hazvina kushata kuti tinotora motikari dzedu 9 tichienda kuGombo. Ndizvo. Tabreka zvanzi nagosa. Handibati nhasi tinobrekera mupizza. Tesa pizza nemaminute hakuzi kutuka. We need to be empowered by the Spirit of God. Mara chisi chinyangadzo. Hanzi mfundisi wachabva atituka nemari dzekutanga. Hallelujah. Amen. The last point before I pray. Pakapinda muchirariro. God gives us divine ability through faith. Hallelujah. Kungotenda kuti kudenga kuna Mwari chete. It is impossible to please God without faith. Church inofamba murirairo. Ani mungana patiri panapa. Ani munoziva kuti tichida panapa, tichida izvozvi zvigosa. Tinotosimudza mari yekutenga 20,000 zvidhina izvozvi. Vanotenderana neni kuti zvinoita. Izvozvi 20,000 zvidhina apa. Asi tira Mwari vanotipa simba. 2026 kune zvakawanda. Zvimwe zvacho hatikwanise kufamba nesimba redu. But I'm inviting the church. Tipiwe simba naMwari. And simba racho toriwana kupi? Takugashira muviri neropa raJesu. Zvopa simba kune vasina simba. Patatopinda mumwe kunamata. Tati 2026 vanonyora moti yenyu ndeyekuti kana pane anogadzira ma-t-shirts zvishavane, it's a year of divine ability. Gore rekugoneswa. Saka ndiyeripo handitembe kuti ndinogonere, but ndinotemba kuti ndina Mwari vanondigonesa. It's a year of divine ability. Ndinopinda mumwe kunamata pamwe ndiwe Pauro wakasungwa nezvinhu zvenyika inoyi. And when people look at you, vanofunga kuti hapana hope. Vametsikofa asi isusu tine tariro, tine chivimbo chekuti Kristu anotipa simba. Situation yako yakamira sei mudikani? Patapinda mumwe kunamata. Unoziva kuti pamwe pacho unofunga kuti nhamo yako iri worse than yemunhu wese. Tina Mwari anotipa simba. Amen. The God who gives us divine ability. Zvevanhu pane pazvinoperera. Patapinda mumwe kunamata.
pada munhu anongozviti upenyu hwangu nemasimba ndezvipa kwamunhu. Just submit to God. Tichatonamatira maresolution manje tapedza chirariro kuti Mwari ndafunga kusvika but thy will be done. Watapinda ngwe kuna matama dzangu. I'm inviting you kuti mu situation yati yauri, you need the strength from God, because he is the hope of all glory. Mstara Baba, Mwanakomana na Mwana. Amen.